Vasikana, chimbotarisai picture yandagadzira irapo iyo. Inini hondo yangu nemi vasikana ndeyekuti ndoda kukubatsirai kuti muite zvinhu muchiziva, musazochema kuti ndanga ndisingazive, kana kuti musazonyebera kuzungaira as if manga musingazivi ma-consequences kana kuti ma-results ezvinhu zvamaita. Muchiti kwanga kuri kutsonga, anga ari mazuva ekusaziya. Hakuna chinhu chinonzi mazuva ekusaziya pamusikana ava above 18 years. Zvasiyana nekupfeka bhutsu banana kwamaita muri twana tudiki zvichinzi aiwa kanga kasingazive. Picture iyo iri kuratidza type 2 dzevarume. 1, pane murume ane mari yekuspoila pabhebhi rake, and then 2, pane murume asina mari ari kushaya a better way yekuti aradze kuti musikana anomuda, haana chokushandisa kupuruvha rudo kumusikana wake. Chandiroda kuti muzive vasikana ndechekuti kana ungagara uchizviziya, it's an advantage kwauri. Kune vakomana vanospenda pamusikana, vakomana kana kuti varume vekuti birthday rako haari kanganwi, anokuitira zvese, maanniversary anokuendesa out, anokutengera hembe, ndati anokuitira zvese zvaunoda when it comes to zvinhu zvinoda mari. Asi at the same time asitomborina kana maplans ekukuroora kana maplans ekuita zvimwe zvinhu newe in the future. Iyoyo inonzi budget yechihure. Kune varume kana kuti vakomana vane budget yechihure. Mari yacho anonga ainayo, kana kuti anonga ari mukomana ane shavire urombe, anenge achipedzera pay yake yese pamusikana. Type yevarume ivavo varipo. Ndinzwisisei, ndati anokuitira zvese asi asina kana plan kana mafeelings newe ekuda kukuroora. Anonga ine target kuti kubva pakati kusvika pakati ndinonga ndaguta nezvako, ndoita move on kuenda to the next person. Inini hanzvadzi dzangu handidi kuti mupuwe pressure. Isarudzo yako kusadza kuti unoda kuroorwa kana kuti haudi kuroorwa. Isarudzo yako kusadza kuti unoda kukurumidza kuroorwa here kana kuti kuzoroorwa later. Asi zvandiri kuramba kuti no ndezvekuti unopedzera nguva yako nevarume avo vane mazimari vasina kana plan nefuture newe, uchiramba vanhu vari serious vanoda kukuroora. After that wochizoenda kunoti nyaudza kumachechi, wakutanga kunamatira murume, wakuita all night prayer uchiti Mwari ndipei murume wangu, as if ungosikaoni varume vaiva nerudo newe vaikuda iwewe uchiri kupisa. My advice kwamuri hanzvadzi dzangu iri simple and haitomborina utsinye mukati, tiri kuda kubatsirana apa. Dzidza kubalanzisa iwewe. Kana uchiziva kuti uchazoda zvekuroorwa patime yaunenge uchipfimbwa nevakomana, balanzisa kwese, vane mari nevasina, uchiyera moyo wavo kwete provision. Kuyera kuti mukomana uyu anondida here, ane tarisiro yekuti tichazoita zvinhu mune ramangwana, kwete kutarisa provision kuti munhu uyu ari kuuya nei. Nekuti ndozviziva kuti variko varume vasina kana chinhu, vasina kana mari, vari matsotsi futi, anofiririra kukupfimba achita teki. Asi after that obva kutambisa variko. That's why ndati tarisa mwoyo, usatarisa zvinhu zviri kuprovidwa nemunhu, nekuti kune varume vane budget rechihure. Unofunga kuti uri kudiwa izvo anyamba, kana angatori nebudget reizvozvo, ende kana apedza newe anokusiya. Tizokuona uchiita noise uchinyaudza vanhu muchechi uchinamatira murume, iwo waita mbiri yekuchinjanisa motikari uchidzika mumarapture, uchidzika mumahotera. Tinokuudza kuti enda unoroorwa kurapture, enda unoroorwa kuholiday inn. Tamba zvangu. As advice yangu hanzvadzi dzangu maiona ende iri simple. Dzidza kubalanzisa kwese, nekuti kuprovidwa, kuitirwa zvese hazvireve kuti unodiwa hanzvadzi yangu. Kune vanhu vatori nebudget rezvinhu izvozvo. Anonzwisisa anzwisisa, anoda kuzochema kana kunyepedzera kusaziva zvake.